Ndinoitwa Analisa Muzinda, ndini administrator weEpworth One Stop Center. One Stop Center yedu iripo pakuti tiri kuti rubatsiro rungadiwa nevasangana nekumbunyikidzwa kana nemhirizhonga yemumhuri kana yemunharaunda vanorwana panzvimbo imwe chete. Rubatsiro rwatiri kutaura tinoti mapurisa evictim friendly unit anowanikwa pamapolice station anoshanda nenyaya dzemhirizhonga ari pano pa One Stop Center. Gweta zvakare rinomirira nyaya dzemhirizhonga riri pano pa One Stop Center. Tinoshanda neZimbabwe Women Lawyers Association anopa rubatsiro kuvanhu vasangana nemhirizhonga. Tine zvakare watinoti counselor kana kuti anoita hurukuro kuitira kuti kumbunyikidzwa kana kuti kushungurudzika kwemupfungwa kuderere pamunhu asangana nemhirizhonga, zvakare agone kukwanisa kutora matanho nekuti pfungwa dzake dzinenge dzagadzikana. Ruripo zvakare pa One Stop Center. Rumwe rubatsiro zvakare nderwehealth, kuti munhu abatwa chibharo pane mutemo wokuti 72 hours dzisati dzapfuura anofanira kunge awana rubatsiro rwakaita sekurapiwa nekupiwa mapiritsi ekudzivirira nhumbu, zvirwere zvepabonde uye pamuviri neHIV. Ruripo zvakare pa One Stop Center. Saka ndo mashandiro tiri kuita, tiri kuti wasvika pa One Stop Center rubatsiro rwese rwatataura unorwana panzvimbo imwe chete pasina muripo. Kuri kuti unodawo rumwe rusi ruri pa One Stop Center, tinoshanda zvakare nemamwe madepartments kana kuti mamwe maorganizations anopa rumwe rubatsiro rwakaita sekuti kuendesa kuchikoro, kubhadharwa maschool fees, vanobatsira kunyoresa pamuviri, vanopa dzimba dzekuti vanosangana nemhirizhonga vachengetedzeke vari pakati pekugadzisa nyaya dzavo. Tinoshanda zvakare nevanoshanda mucommunity vanonzi mabehavior change facilitators vanokwanisa kuona macases kana kuti vanovigirwa macases emhirizhonga, ivo vomatora vomarifeya zvakare ku One Stop Center kuti vanhu vawane kubatsirika. Saka ndo mashandiro atiri kuita pa One Stop Center yeEpworth. Yatinoti physical abuse yekuti munhu arohwa kungava nemaoko kana kuti nezvombo zvakasiyana siyana, idzodzo dzakawanda muEpworth, nenyaya yekuti vamwe vacho vanodziita mhirizhonga idzi vanhu vanotora zvinodhaka. Saka pavanonge vakadhakwa paya paya havazooni kuti vari kushandisa chii kurova munhu, uye nyaya dzacho dzinenge dzarovesa dzinenge dziri diki kwazvo dzavanoya nadzo pano pa One Stop Center. Tine yatinoti zvakare emotional abuse, pane vari kutyisidzirwa, pane vari kupiwa tinoti mathreats ekunzi ndinokuuraya kana kuti unoda kupisira umba nevana vako, ndoda kuita sei. Iwayo zvakare akawanda. Toita anonzi economic abuse, ekuti baba vapa munhu mwana havasi kuda kuchengeta vana vavo, aripo zvakare kunyange zvazvo asina kuzowanda sephysical neemotional. Tozoita esexual, ekubatwa zvibharo, arimo zvakare muEpworth. Macases iwayo dzinenge dzakawanda, asi dzinenge dzichitungamira iphysical abuse, emotional abuse, kozotevera mamwe maviri andati economic nesexual. Sexual yakaundira pakubata ma-age groups anoti from 10 to 17 years. Zisinyanya kuitwa nehama kana kuti vanhu vari kuzivana ari kubatwa chibharo wacho. Chirongwa chakatanga mugore ra2020 muna Oktoba, uye chiri kugamuchirika zvakanaka muEpworth nokuda kuti vanhu vari kunata tichafambi kuenda nzvimbo dzakasiyana siyana kuti tiwane kubatsirwa, but tikasvika panzvimbo imwe chete tiri kuwana rubatsiro pamwe chete. Zvakare chikuita chichigamuchirike ndechekuti isusu tinobatsira tiri panzvimbo dzakadzivirirwa kuruzhinji, kuti munhu anoona kuti zvandapinda murumu uno ndinotoga ndikubatsirwa, kuna mumwe ari kunzwa nyaya yangu, uye hapana zvokuti nyaya yangu ichatorwa ichiendeswa kumwe, ndiri kubatsirwa munomu. Saka chakagamuchirika zvakanaka necommunity yeEpworth. Ndo vakaigadzira vachishanda nemagweta, nemapurisa, nemacounselors, nemamwe maorganizations efanika nana Childline, Zimbabwe Women Lawyers Association, Legal Resources Foundation nevamwe vakauya pamwe chete kuti vaone kuti vanogona kubatsira vanhu vemuEpworth. Particularly takanyatarisa madzimai nevana and vana vasikana, ndo vatiri kunyatsotarisa kuti tingavabatsire sei panyaya yemhirizhonga inoitika mudzimba nemumakommunity. Saka vanoita nyaya yegender based violence panapa, ndo basa ravanenge vachibata, kuti vabatsire ivo vanhu vanenge vauya nenyaya dzavo. Vanoita basa kana zvigoneka kunza murume nemukadzi vari kukakadzana,
kuti vataudzwe navo kuti panogona here kuti paite runyararo mudzimba dzavo. Panenge paita nyaya yechibharo kuti nyaya idzodzo dziende kukoti, mapurisa achibatsira iye munhu anenge aitwa chibharo wacho kana mwana wacho aitwa chibharo kuti kesi yake iende kukoti. Asi pamusoro pacho kuti panenge pane nyaya dzekuti munhu akwadzwa zvakadaro, pane nyaya yekuti mupfungwa dzake unoda kugara naye muchinyatsotaura naye kuti awane counseling inomubatsira kuti agone kugamuchira zvaitika kwaari, asi agone futi kuwana nzira yekuti agone kuzvisimudza aende pamberi neupenyu hwake. Saka pane macounseling services anenge achiitwa futi panapa kuti vabatsire vanenge vapinda mudambudziko rakadai. Saka ndo zviri kuitwa pano. Vane mamasenta maservices anonzi mamobile units anofamba mucommunity achitaura nevanhu kumachikoro, kumachechi, macommunity meetings kuti vatsanangurire nyaya yegender based violence, kuti inobatwa sei, chii chinonzi gender based violence, and kana wapinda mudambudziko iroro unobatsirwa sei, unoenda kupi. Saka vanavo futi vanofamba vachitaura munharaunda, vachitaura nevanhu nenyaya yacho. Saka ndo zviri kuitwa panapa, and kuona kwangu basa riguru riri kuitwa panapa ratinosapota seUnited Nations Population Fund, asi iMinistry yeWomen's Affairs iri pamberi pabasa rinori. Chavataura kuti dambudziko riripo ndeyekuti ivo masurvivors anenge abva kuda mudambudziko iroro, chimwe chinonetsa ndechekuti vanoshaya yatinoti economic empowerment, zvinhu zvekuzobata nazvo zvokuti vagone kuenderera mberi neupenyu hwavo. Zvimwe zvacho zvinozogumira kuti zvakuvati vasazoda kuripota murume yeye anenge avakwadza, nekuti pamwe murume yeye ndiye breadwinner, ndiye ari kuunza mari mumba mumusha. Saka kana murume yeye akaenda kukoti akaendeswa kujeri, hapasina munhu ari kuita sei, ari kuunza mari mumba. Saka nyaya yeeconomic empowerment yemadzimai nevasikana, tichionawo futi vasikana kuti vagare muchikoro, vaedze kuenderera mberi nemastudies avo nechikoro, zvinobatsira. Nekuti kana madzimai vasina zvavanogona kubata vachiunzawo mari mumba, vanobva vangotadza kunyatsogona kuenderera mberi nenyaya dzakadai, kuti vanoramba vachingodzokera musituation iyoyo yekuramba vachidzokera kune munhu ari kuvaramba ari kuvakwadza achivarova. Saka tinofanira kutarisa kuti tinobatsira sei madzimai aya kuti upenyu hwavo hushanduke panyaya yemabasa anovaunzira mari inenge iri maoko mavo, kuti vagone kuchinja upenyu hwavo.